Amen. Nhasi ndoda kureurura zvose zvandikutadzira Mwari. Ine ndikutadzira Mwari zvakanyanya ndikuramba ndichizvinokorora. Saka nhasi ndotora mukana unoyu ndimboreurura mari amboregere. So ini ndikunyanya kutadzira Mwari nekutesta vanhu zvirwere nemaziso. Kutesta munhu ungaumwakidzani wangu mwandasangana naye shamwari dzangu ndotomutesta HIV nemaziso ndichitobata. Zvinokomba makwamba kana kuti nguva yake yakasviba kana kuti maziso ake akabhenda, pfungwa dzangu dzinongoti munhu ane chirwere. Ndoti Mwari andiregerewo ndimbomira kutesta vanhu nemaziso. Ndobva ndareurura futi kumechanisa vanhu vanenge vasina kuroorana. Vanenge vachifitana unga hanzvadzi nehanzvadzi nedzichifamba dzese dziri tumuroti ndinoona kuti vanenge vakafitana, so ndinomechanisa. Ungapa ndinoenda kuchechi ndinotomechanisa kuti mai Ningi vakafitana nababa Ningi, kana kuti musikana Ningi nemukomana Ningi vakafitana. So ndinotora nguva yangu yakareba ndiri muchechi ndisinganzwi shoko ndichingomechanisa vanhu muchechi. So ndozvandinoti Mwari wangu ndiregerewo pazvinhu izvozvozvo ndichiitirwa nyasha naMwari, ndimbomira ndizviite asi ndizviite zvishoma ndanyanya sei